Tinodiwa na baba, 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 tinodiwa. Ipapo chokora marinoti vazhinji pamberi pechigaro choushe. Haleluya. Vazhinji pamberi pechigaro choushe. Amen. Amen. Vanoda zvavo hazvina kusanzwa gogo chibanda bedzi, hazvina kunzi vavahliziyo bedzi, asi kuti vazhinji vakanzwa kunzi iwe muka udye. Amen. Amen. Avo voonekwa vari pachigaro choushe. Haleluya. Amen. Tikuvavarira denga nhaiwo. Amen. Tikuda kuzogara pachigaro choushe. Haleluya. Tisarambe kudai kana Jesu ouya, nokuti chokwadi ndechekuti anouya tisingade tichida. Ndizvo zvakare denga ririko asi rinopindwa nevatsvene. Amen. Vakanzwa kunzi muka udye, vakasateerera hope. Amen. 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 Vakasati aiwa zvangu zvanyanya, asi vakangomuka. Amen. Vakabva vadya. Amen. Vakanwa. Simba rakabva rauya. Haleluya. Shokorotiro. Ipapo mumwe wavakuru vhesi 13 wavakuru vakapindura vakati kwandiri, avo vakapfeka nguo chena ndavanaaniko, Amen. vabvepiko? Ndakati kwaari, Ishe wangu, imi munoziva kuti masango akuti achipera. Ishe wangu, imi munoziva. Akati kwandiri, ndizvo vanobva kukutambudzika kukuru, vakasuka nguo dzavo muropa regwayana. Amen. Amen. Ukasabva mukutambudzika hauonekwi zvakanaka. Imbotambudzika, imborwara, uzive kuti pane kuporeswa pana mambo Jesu. Haleluya. Imbofirwa, akasama iguyo imbofirwa, uzive kuti zvinorwadza asi kuti rwendo rwuripo. Nochidya shoko raMwari. Kangani katinoti tave kuenda kuLondon, tave kuenda kuholidhe kwakasiyana siyana, tinomira pamaservices tichibvunza nyama iyi, asi shokoroti nokuti nyama iyi inayo nzvimbo pasi pano. Mweya wedu une kwaunosarudzirwa kuenda namambo Jesu, asi Mwari hauwanise nzvimbo kana usina kudya, kana usina kuguta shoko ravo. Amen. Amen. Ndavananawo aonekwa zvino baba nzou, kureva kuti pane zvaimboitika. Kune makambooneka muchiondoroka, makamboonekwa muchiti mukawira pasi munomuka, zvino mazooneka mave munguo chena. Ishokoroti ndavananawo vakapfeka nguo chena, vabvepi? Amen. Amen. Vabva mukunzwisisa shoko raMwari ati iwe muka udye, zvokuramba wakarara uchimochema kuti ndochifa zvangu. Rwendo rwuripo. Amen. Rwokutambudzwa nevana rwuripo. Rwokufirwa nehama rwuripo. Rwokusayanana nemunin'ina wangu rwuripo. Nyaya yakuda ndeyekuti muka mudye maiko. Ndikamuka ndikadya, ndikanamata, Jehovha vachandinzwa. Amen. Ndichafamba nemunin'ina wangu tiri murudo rwavo. Amen. Nokuti ndanamata, kwete kungonamata kamwe chete. Ndikanamata kamwe chete kune kuti ndine nzara. Tarimba chiti shandawo, shanda ushandire Jehovha. Nyaya iripo ndeyekuti tinotoda kushanda zvine simba, topukuta dikita mukunamata. Kunamata hakuna amboreruka, asi kuna anokuda anonzwa kurerukirwa, nokuti achati chikafu changu ndikasanabata. Kunyange ndadya zvakanaka zvinenge ndinongonzwa pane chisati chaitika muviri wangu. Amen. Amen. Vakapfeka nguo chena, kwete kungopfeka zvichena zvokungoti ndakapfeka zvichena zvembatya dzenyama, asi kuti kumunhu wemukati ndivo vaye
ndakabva mukutambudzika kukuru kureva kuti kunotambudzika kuripo asi ndoziva kuti ndinotaura namambo Jesu kuti kutambudzika kukurepo ndosimbiswa neshoko raMwari. Ropafadzwai baba namai gumbo mukati meimba ino nokuti muri kutsvaga kucheniswa neshoko raMwari. Ndokusaka muri kuvavarira kukwidza nekudzika zuva rimwe nerimwe nokuti kana zvichinge zvarema munoziva kuti munoteerera shoko raMwari wokumutsai. Zvanzi ivo vanopukuta misodzi. Amen. Chema kuripo iwe neni, kurwadziwa kuripo murwendo iwe neni, urwendo rwokurarama. Asi rero kuti kana ndarwadziwa ndochikumbira Mwari kuti ndochifa zvangu. Mwari vari kungoda kuti ndirame ndichifamba nerwendo, asi zvinongoda kuti ndidye shoko ravo, ndinzwe kufamba pamweya, ndirarame pamweya, ndirarame mukudzoti ndakarwa kukurwa kwakakura, ndakakunda, mufaro washe ndinopinda. Amen. Nyaya iripo chete ndengoti kumuka nekudya nekunwa nemwoyo wakaperera, kwete kungoitaura asi kuti ngachikumbire Mwari kuti Mwari shoko renyu tinokunzwa zuva rimwe, takumbira kunzwa nekuita, tinzwe zvemazviri kwazvo. Matumbera haana chainacho, spiritually haana chainacho. Zvinonetsa ndezvekuti tichikurukurirana dai tifamba kunze nemukati kudai tinoita tiri kuvhakura Baba, tinodiwa na baba, tinodiwa na baba, tinodiwa na baba.